vekutanga kweimwe sizeni pamusoro poupenyu hwomumwe munhu tiri kunamatira mafinances angu Mwari kuti Mwari tiitiraiwo zvakanaka. Mwari mutizarurire masuo. Mwari zvamunotiropafadza nazvo tinouya nazvo kuimba yenyu Mwari. Zaruraiwo masuo emari kuupenyu hwedu Mwari neutano hwedu Mwari. Ndinonamata kuti vanorwara ngavaporeswe parevival iyo ino Mwari. Kutenda kwedu ngakutiporese. Ani nani ane chaanonzwa, ani nani ane situation yake Mwari ngaisangane nemi parevival ino. Ani nani ane panorwadza Mwari ngaasangane nemi parevival ino. Ani nani ane situation yaanaye muupenyu hwake kana mumhuri yake Mwari ngaisangane nemi parevival ino. Muzita nemuropa raJesu Mwari tinonamata kuti Mwari ndimi upenyu. Zvese zvatinoda Mwari zvinobva kwamuri Mwari. Nevakatikomberedza vashamwari vedu Mwari, tibvisiraiwo Mwari vasinei nechokuita nedestiny yedu. Mutibvisire vanhu muupenyu hwedu Mwari vasinei nekutenda kwedu Mwari. Asi Mwari muise madestiny helpers mukurarama kwedu. Muise madestiny helpers munzira yeupenyu hwedu Mwari kuti tisvike pamunoda imi Mwari kuti tisvike. Tigonereiwo Mwari. Mutitsvagire vashamwari vakanaka. Mutibvisire vashamwari vasakarurama. Vamwe vacho hativaoni nemeso. Tinenge tichifunga kuti vashamwari vakanaka asi ivo vasina kururama. Mwari wangu tinonamata manheru ano kuti titsvagirewo vashamwari vanobva pamwoyo yenyu Mwari. Mutibvisire vanhu vanotidzosera kumashure. Mutibvisire vanhu vanoisa dhauti muupenyu hwedu. Mutibvisire vanhu vanoita kuti tikutadzirei Mwari. Mutibvisire vanhu vanoita kuti tidzokere mashure pakutenda kwedu. Muzita nemuropa raJesu Mwari ndiri kunamata. Revive our lives Mwari. Mwari simudziraiwo upenyu hwedu. Simudziraiwo mhindu yedu Mwari. Pakunamata kwedu Mwari tikuzivei. Tikutsvakei nemoyo unorevesa. Pakunamata kwedu Mwari tikuzivei. Tikunamatei nemoyo unorevesa. Tiite zvose zvatinoita mimba yenyu Mwari tiine moyo unorevesa. Tiite zvose zvatinoita mimba yenyu Mwari tiine moyo unorevesa. Ndanamata manheru ano Mwari kuti Mwari isaiwo mweya werevival matiri. Tatatotenga kudai Mwari tinoda kutanga nemi. Mozisi anombotaura akati Mwari kana musiri pakati pedu we are not ready to move and go yonder. Tinonamata manheru ano Mwari kuti zvatatanga revival ino Mwari kana imi Mwari mukasatanga nesu tinotanga pasina. Shoko renyu rotaura zvakanaka kuti iye murindiri weguta anorindira pasina kana akarinda imi Mwari musipo. Nesu Mwari tikatanga revival ino musipo chokwadi tingatangira pasina. Mwari tiri kudana imi mweya mutsvene panzvimbo ino kuti uyaiwo mubate zvine simba pakati pedu. Uyaiwo mubate zvine simba mweya mutsvene pakati pedu. Fambaiwo zvine simba Mwari. A mighty rushing wind paupenyu hwedu Mwari kuti tiwanikwe nekuchinjwa, kuti tiwanikwe nekusanangurwa muzita nemuropa raJesu Mwari ndinotenda. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Shoko raMwari roti, in the great house there are many vessels, some of silver, some of gold, some of honor, some of dishonor. Some are even made of wood and some are made of clay. Amen. Shoko raMwari rombotaura kuna Isaiah 64 roti, but you, our Lord, are our Father. Amen. We are the clay in your hands. You are the potter. We are the workmen of your hands. Hallelujah. Tunambotinde pamberi pa Mwari tichiri kunamatira revival. Umboti Mwari, make me what you want me to be. Hallelujah. Make me what you want me to be. Hallelujah. For in the house, it is the duty of the potter to look onto the pot and decide, this is not nice. I want a new shape. I want a new person from this person. Ndinongoti umboita pamberi paMwari uti Mwari, zviripo zvandinoda semunhu, zvandinotarisira semunhu, asi imi Mwari munoona beyond that. Imi Mwari chigadzirai munhu mandiri anoenderana nebasa ramuri kuda kuti ndiite muimba yenyu. Imi Mwari chigadzirai munhu anoenderana nezvamuri kuda kuti ini ndive mune ramangwana. Nokuti pamwe pacho tine shuviro, asi Mwari vanenge vane shuviro yakanaka kudarika shuviro yatinayo nameso. Nokuti sikufunga kwedu kunopera. Maziso edu anoona zvisingaindi kure, asi Mwari vanoona zviri kure. Tinongoti tine pamberi paMwari uti Mwari, make me what you want me to be. Break me and mold me into a shape that pleases you.
Hallelujah. Ipo pano pa revival ino impoti Mwari gadzirai munhu mutsva mandiri, gadzirai munhu mutsva mandiri kuti nditange patsva nemi. Iyo season itsva yamaronga kutanga ne revival ino ngaive mavambo eumwe upenyu hwandisina kumbofungira. Iro shoko raMwari rotaura roti, what an eye has not seen, what the mind has not perceived, ndio zvinoita Mwari. Saka tinopo tiri pamberi paMwari unamata kuti Mwari gadzirai munhu mutsva mandiri, kundigadzirira basa renyu, kundigadzirira ramangwana rangu randisingazivi, randisingaoni ini nokutenda ndichitevera imi. Handei pamberi paMwari tinamata. Mwari mazviita matigonera, matiunza mumba menyu Mwari manheru ano tichitanga revival ino. Mwari ndiri kunamata kuti Mwari shanduraiwo upenyu hwedu. Mwari shandurai mumwe nemumwe anopinda pakereke ino Jesu, shandurai mumwe nemumwe anopindira pakereke ino Mweya Mutsvene. Mwari ndiri kuuya pamberi penyu ndichiti break me. Kana paine zvandiri zvisingakufadzii Mwari, break me and mold me again. Kana pane zvandiri zvisingakufadzii imi Mweya Mutsvene, break me and mold me again. Break me and shape me again into that which pleases you. Mwari wangu, kana pane zvandiri zvisingakufadzii imi Mwari, break me and mold me into a new shape. Break me and mold me into a new person. Break me and mold me into a new being. Break me and mold me into a new soul. Nezita raJesu. Mwari ndiri kunamatira upenyu hwemumwe nemumwe anopinda pakereke ino Mwari, kuti Mwari she wangu ndimi munogadzira, Mwari wangu ndimi muumbi, isu tiri ivhu Mwari, tiri dhaka pamberi penyu. Mwari tigadzirei kuti ite shepi yamunoda, tiumbei Mwari kuti gadzire zvamunoda imi, kuti tigova mavessels anoshandiswa mimba yenyu Mwari, kuti tigova mavessels anoshandiswa nemi mimba yenyu Mwari, kuti upenyu hwedu Mwari hufambe mugwara renyu Mwari, nokuti gwara renyu Mwari ndiro rinotiendesa kure. Maonero edu isu sevanhu Mwari, nezvatinofunga isu sevanhu Mwari, hakuna kure kwazvinosvika, zvinopera padhuze dhuze, asi imi Mwari zvamunotirongera ndizvo zvinogara nokusingaperi. Mwari wangu ndiri kunamata kuti chamakarongera mumwe nemumwe panzvimbo ino Mwari, itaiwo sekudaro pamusoro pedu. Zvamakatirongera sekereke Mwari, itaiwo sekudaro pamusoro pedu. Mumwe nemumwe ari kunamata manheru ano, ndiri kunamata Mwari kuti tishandure iwo Mwari neMweya Mutsvene, tishandure iwo Mwari neMweya Mutsvene. Karekita yedu Mwari, attitude yedu Mwari, behavior yedu Mwari, mamenasi edu Mwari, Mwari ngaanatswe nemi, ngatwasanudzwe nemi. Mafungiro edu Mwari ngatwasanudzwe nemi, matauriro edu Mwari ngaagadziriswe nemi, moyo yedu Mwari ngaigadziriswe nemi. Isaiwo mifungo yedu Mwari panzvimbo zvinoenderana neshoko renyu, isaiwo moyo yedu nemifungo yedu panzvimbo zvinoenderana nebasa renyu Mwari. Mwari mubvise kuzvitutumadza, Mwari mubvise kuzvitutumadza, asi muise moyo inotsvaka imi, muise pfungwa dzinotsvaka imi, muise upenyu matiri hunotsvaka imi Mwari, kuti tikuraramirei Mwari, tisazviraramira isu pachedu. Shoko renyu rotaura zvakanaka, roti it's not I who lives but you Lord who lives in me. Tiri kunamata Mwari kuti isu ngatichirega kurarama, imi Mwari murarame matiri, isu ngatichirega kurarama, Mweya Mutsvene murarame matiri. Pane chose chandinoita paupenyu hwangu Mwari, pasizeni itsva yatanga nerevival ino Mwari, ngatichirega kurarama ndiri imi Jesu Kristu murarame mandiri, imi Mweya Mutsvene murarame mandiri, muzita nemuropa raJesu. Mwari ndinotenda nyasha dzenyu. Haleluya, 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 haleluya. Shoko rotaura zvakanaka, roti Mwari vakatuma Jona enda unoparidza shoko. Amen. Iye hake akafunga kuti kwandanzi ndiende uku, ava vana vateereri ava, ina handisi kuda kuenda ikoko, zviri nani ndiendeko kuti ndikanotaura shoko raMwari ndinonzwikwa. Asi ivo Mwari vanga vane kuronga kwavo, vaida kuti vanhu vanzwe shoko ravo ivo Mwari, vanhu vaponeswe. Amen. Hallelujah. Ndoda mboti umbonamata, umboti Mwari, you have got a default plan about my life. You have a default plan about my life. But pamwe pachoka ndakabuda mu default plan yenyu nenyaya yekutya.
Jona aitoziva kuti kwaatumwa hakutererwi. Jona aitoziva kuti kwaatumwa vanhu vacho havatendi muna Mwari. Aitozviziva kuti kwaatumwa ari kuenda kune vanhu vakaoma moyo. Ndobva abuda mudefault plan yaMwari. Mafungu ndobva aitika. Pamwe pacho zvimwe zvinhu zvatinosangana nazvo inyaya yekuti tinenge takabuda mudefault plan yaMwari. Mafungu aya chikepe choda kunyura nenyaya yekuti Jona abuda mudefault plan yaMwari. Todombotumboenda pamberi paMwari kuti Mwari, kana pane pandakabuda mudefault plan yenyu about my life, ndidzoreredzei parevival inoi. Kana pane pandakabuda mudefault plan yenyu Mwari, nenyaya yekutya, nenyaya yezvandakasangana nazvo, nenyaya yekuvhundusirwa, kana even nezvandakanzwa vamwe vachitaura kuti zvinhu zvazvichaiti, ndobva ndatotya, ndobva ndavhunduka, ndobva ndabuda mudefault plan yaMwari. Hallelujah. Toda kuti tinde pamberi paMwari kuti Mwari, kana pane pandakabuda mudefault plan yenyu, Mwari wangu ndidzorereiwo mudefault plan yenyu, kuti ndive zvamunoda imi, kuti ndiite zvamunoda imi. Revival ino iri pakuti timutsiridzwe, tiite zvinoda Mwari, tiraramire ivo Mwari. Yesi, tinazvo zvatinoda kubata muupenyu chokwadi, asi kana tachibata toraramira Mwari. Ndio default plan yachandiri kunamatira. Kuti kana ndazochibata, ndazoropafadzwa rimwe gore, handizobudi mudefault plan yaMwari. Handizonyekwe gwina Satani, ndobuda mudefault plan yaMwari. Hallelujah. Saka ndoda kuti tiende pamberi paMwari. Ongoti Mwari, murwendo rwokufamba muupenyu hwangu, pamwe pacho kumashure uku ndakatobuda mudefault plan yenyu, nekuda kwezvandakanzwa, nekuda kwezvandakaona, nekuda kwezvandakasangana nazvo, nekuda kweupenyu. Asi Mwari, ndidzoreredzeiwo mudefault plan yenyu parevival ino. Handei pamberi paMwari tinamata. Mwari, matigonera, tauya pamberi penyu Mwari. Tiri kunamata sekereke, tiri kunamata sevana venyu Mwari. Toga hatigoni, tinoda imi Mweya Mutsvene kuti mutigonere. Toga hatigoni Mwari, tinoda kubatsirwa nemi Mweya Mutsvene. Tanamata manheru ano nemwoyo yakapwanyika. Tanamata manheru ano Mwari nemwoyo yakapererera, kuti Mwari ndimi munotinzwa, uye Mwari ndimi munotigonera. Mwari wangu, tidzoreredzeiwo patakadarika. Mwari wangu, tidzoreredzeiwo mudefault plan yenyu yeupenyu hwedu Mwari. Mwari, munaro ramangwana remumwe nemumwe wedu. Mwari, munaro ramangwana remumwe nemumwe wedu. Vamwe vedu takabudiswa mudefault plan yenyu Mwari nevanhu. Vamwe vedu takabudiswa mudefault plan yenyu Mwari nekuda kwehuroyi huri munyika. Vamwe vedu takabudiswa mudefault plan yenyu Mwari nekuda kwevanhu vanhu vakataura mashoko avakataura. Vamwe vedu takabudiswa mudefault plan yenyu Mwari nekuda kwezvinokontrolewa nevanhu naSatani munzvimbo dzomweya. Asi tiri kunamata, and we are claiming back your default plan paupenyu hwedu Mwari. We are claiming back your default plan pakurarama kwemumwe nemumwe anopinda panzvimbo ino Mwari. Tiri kunamata Jesu, Mweya Mutsvene, mutigonere, mutidzosere Mwari munzira yamuri kuda kuti tifambe nayo, inotisvitsa kudestiny yedu Mwari. Hatidi kuti tigorasika saJona, handidi kuti tigotiza saJona. Mwari wangu, patakarasika tidzoreredzeiwo Mwari. Patakarasika Mweya Mutsvene, tidzosereiwo munzira. Patakakoniwa Mwari, tisimudzeiwo. Patakadonha Mwari, tisimudzeiwo. Tisarambira tiri patakadonhera, asi Mwari, timuke. Shoko renyu rotaura zvakanaka kuti a righteous person shall fall 7 times, but they will rise up. Tiri kuuya manheru ano Mwari, tichiti patakadonha. Mwari wangu, tibatsireiwo Mweya Mutsvene, timuke. Timutsiridzeiwo parevival ino Mwari, panzvimbo dzatakadonha. Mwari wangu, timutsiridzeiwo patakakonewa. Mwari wangu, mutimutsiridze. Simba renyu Mwari ngaribate paupenyu hwedu, kuti upenyu hwedu Mwari hushanduke. Imi Mwari, mutigonere, ruoko rwenyu Mwari ruve pamusoro pedu, muzita nemuropa raJesu. Mwari, ndinotenda nyasha dzenyu. Mwari, makatendeka. Praise team vachiuyawo. Hallelujah. Shoko raMwari rotaura roti chifeve chakaenda kuna Jesu. Jesu aine vadzidzi vake akaunganirwa navanhu, ndobva chatora perfume, ndobva chamwaya patsoka dzaJesu. Ndobva mukadzi uya atora vhudzi rake, ndobva apukuta tsoka dzaJesu. Hallelujah. Shoko raMwari kuna 1 Corinthians 11:15 robva rauti, but if a woman have got a long hair, that's her glory. Amen. It was given unto her to cover herself. Hallelujah. Saka vhudzi rine mufananidzo wei? Vhudzi rine, it's a symbol of power. Samson. Hallelujah. The power was in there.
Sanda utumbona matira. What is power? Power is what you have. Hallelujah. Power is what you have. Marivo vunza Moses, what do you have in your hand? I have a mantle. Rova gungwa rivurike. The mantle became the power. Hallelujah. What do you have? I have a mantle. Rova ibwe mvura ibude. The mantle became the power. What you have became the power. Hallelujah. Tunambo tumbona mata umbote mwari. Panguwa ya appreciation inoi. Zantinazo ndiro simba rangu. Ndizo zandiri kuya nazo kuzopukuta tsoka dzenyu. Hallelujah. Hatisi kupa munu mari. Hatisi kupa zvipo kumunhu. Asi tiri kupukuta tsoka dza Jesu nevhudzi redu, our power. What we have is our power. Tunamboti umboenda pamberi paMwari unamata. Uti Mwari, ndigonereiwo Mwari. Panguva ino yekuku appreciate, panguva ino yekuti Mwari ndiri kudzosa kwamuri. Mwari ndinzwe iwo. Pane chinondinakidza panyaya iyoyi. Ini ndinongofunga semunhu kuti mukadzi uyu apedza kupukuta tsoka dza Jesu, dzaanga amwe ya perfume, vhudzi rake iye rakadzokera ragunhuwirawo perfume iya. Nokuti kana ukashandisa kamucheka kupukuta, waisa Mr. Min, kamucheka ke rakachinhuwirira Mr. Min. Saka vhudzi riya rakadzokera richinhuwirirawo perfume. Zvoreva kuti chaunouya nacho, simba rayo rauna appreciate naro Mwari, newe unodzokera naro. Nokuti washandisa simba iroro kupukuta tsoka dza Mwari. Hallelujah. Tunambotende pamberi paMwari. Muti Mwari, ndiri kuya kuzokunu appreciate. Ndiri kuya panzvimbo yenyu, pachigaro chenyu, ndichizokutenda imi Mwari. Nyasha dzenyu kana ndauya nesimba rangu pamberi penyu, ngandidzokerewo naro rakapamidzirwa. Chandiri kuya nacho pamberi penyu Mwari, kuwana kunosiyana, asi zvandawana izvozvo ngandidzokere nazvo zvapamidzirwa. Nokuti vhudzi romukadzi uyu rakadzokera richinhuwirira, naiyewo achinhuwirira. Hallelujah. Handei pamberi paMwari tinamata. Mwari matigonera, matisvitsa pasizeni yokuappreciate imi Mwari. Basa renyu Mwari ramunobata paupenyu hwedu Mwari, kuburikidza nevaranda vamakadana panzvimbo. Mwari zvamakatiropafadza nazvo ndiro simba redu. Imi Mwari muri misimba rekutenda kwedu. Pasina imi Mwari hapana zvatiri. Mwari wangu tiri kuuya pasizeni yekumutendai. Mwari wangu gamuchiraiwo zvose zvatinoya nazvo pamberi penyu Mwari. Chose chatinoya nacho pamberi penyu Mwari pasizeni ino, ngatidzokerewo nacho Mwari. Nokuti imi Mwari munotaura mushoko renyu, munoti tiedzei muone kana ndikasazarura masuo edenga. Tiri kuuya pamberi penyu Mwari. Mwari mutizarurirewo masuo edenga. Chatiri kuuya nezvamakatiropafadza nazvo, chatiri kuuya nemvudzi redu Mwari pamberi penyu, chatiri kuuya Mwari nezvamakatipa iriyo simba ratinaro Mwari. Tiri kunamata manheru ano zvatatangidza revival ino Mwari, tangaiwo nesu. Simba renyu Mwari riwanzwe matiri. Mwari wangu musatisiya tiri toga. Tiri kutenda uye tiri kutarisira kubva kwamuri Mwari. Tiri kutenda uye tiri kutarisira kubva kwamuri Mwari. Tibatai paupenyu hwemumwe nemumwe. Mwari wangu mutiropafadze. Nyasha dzenyu Mwari dzigare nesu kubva zvino nekusingaperi. Ivai nesu pasevhisi nomweya mutsvene. Fambai zvine simba, mutaure kwatiri, mushandure upenyu hwedu Mwari. Tikuonei, tikuzivei nesimba rekumuka kwenyu, muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vauya kurivaivha, hallelujah. Ipo mhorosari pasaidi newe. Uti waita zvakanaka wauya, hallelujah. Imba mhorosa uti waita zvakanaka wauya, day number 1, hallelujah. Hallelujah. Sauya kuzomutenda, sauya kuzomutenda mama, sauya kuzomutenda, sauya kuzomutenda, sauya kuzomutenda mama, sauya kuzomutenda, sauya kuzomutenda, sauya kuzomutenda. Imanya kasatena ba wani
Akazodza musoro wangu namafuta, mukombe wangu wofashuka. Chiyero changu achopashuka neropa pato. Makazodza musoro wangu namafuta omweya. Chiyero changu achopashuka neropa pato. Jesu makazodza, Jesu makazodza. Chiyero changu achopashuka neropa pato. Jesu makazodza, Chiyero changu Chisungo chekutenga, chisungo chekutenga, chisungo chekutenga. Tosunga ere nasi, tosunga ere, tosunga ere nasi, tosunga ere. Chisungo chekutenga, chisungo. Anena ya feria, Wapita jasamba
Isa,
tinoshamisa mutseni, tinoshamiswa Mwari nekunaka kwenyu maneruando. Maita changamire muchinda werugare, maita henyu Mwari nenguva ino. Tinokutendai Mwari nerevival ino Mwari, munoshamisa iyemi Mwari. Tiri kungosimudza zita renyu nekuti timi mukuru Mwari, iyemi mugere pechigaro chekutonga nesimba. Maita henyu Mwari wakanaka, maita henyu Mwari wakatendeka. Jehovha mutsvene, Mwari wakanaka nguva dzose, Mwari wasingashanduke. Baba tinokunamatai maneruano, uyai mutsvene musangane nesu, uyai wamuya mutsvene mutirangarire, tiitireiwo nyasha Mwari vakatendeka. Baba tauya nemwoyo yedu Mwari, tauya nekutarisira Mwari kuzosangana nemi muchinda werugare, kuzosangana nemi Mwari wedu akanaka Mwari. Chiregai kunyarara Baba, urukirai matsimo ino mutsvene, urukirai shangamire, urukirai mweya mutsvene. Sanganaiwo nemwoyo yedu Mwari, sanganaiwo neupenyu hwedu Jesu. Baba tauya kwamuri nekuti muri Mwari wakanaka. Tine kutenda Mwari kuti hatidzokere takadaro, tatouya Mwari nemutarisiro, tatouya mutsvene nemutarisiro kuti muri Mwari wakatendeka. Tirangarirei Jesu nezvatiri, tirangarirei nezvatiri Mwari, tishandureiwo maneruano Mwari. Mwari tadzidziswa shoko renyu Mwari, tipewo mweya wekuteerera Mwari, tipewo mweya wekuzvininipisa Mwari, tipewo mweya wesubmission Mwari, tizwe kutaura kwenyu maneruano. We thank you Jesus, we glorify your name, we worship you. Wakanaka Jesu. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahusvike. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahusvike. Baba vedu vari kudenga, zita renyu ngarikudzwe, umambo hwenyu ngahusvike.
kuitwa kwanika. Manekwana Jehovah we Nazareth. We sing all the glory to our mighty God. We give you all the honor, King of Kings. Maneroano mariwe kudenga. Kuna kwenyu kakuitwa pansuko ino. Pachiri kukupa indiri nekukutwa mari. Imichitendera imambo wenyu maneroano. Umurikire pansuko ino mari. Maita yenyu ne anointing ya maburuta. Pansuko ino mariwe kudenga. Nekuda kwa isoso mari. Biri nerukutwa ngasivesenya. Maneroano mari shira chiteiwo. Chinopa biri kukwayana reno. Iro rakafani madekuonga. Maneroano chinochitise the glory. We sing all the glory to God. Biri nerukutwa ngasivesenya mari. Musita nemuropa na mabocheso. Maneroano shira chiteiwa. Manekwana no chirangarire isakamire. We worship you, Jesus. We sing all the glory to you, Jesus. Hallelujah, we thank you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Revival oye. Regai ningoti adikani. Kuno umwe atokwira bhazi. Kufamba kuinda kurwendo rurikure. Kuti anoona ane munhu anoita kuti upenyu hwako husabudirire. He has devoted time. He has spent time and money. Iwewe watora nguva yako ukauya muno kuti umbosangana nemusharukwa, umbomutaurira nyaya dzako, umboti gora risati rapera Mwari haringaperi zvakadai. Revival ino ngaimbobatawo upenyu hwangu, imbobata pane imwe nzvimbo yeupenyu hwako upenyu hushanduke muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Zvakadii kuti uboti Mwari vamwe vainda kwavaenda indatouya, ina handina kumwe kwekuenda, handina umwari nani wekutaurira, handina imwe shamwari kana imwe hama. Zvandatouya Mwari chitauraiwo nenyu. Haleluya, haleluya. Kana riri dhimoni riri mandiri, shoko renyu parichafamba ngaribude. Kana uri urwere huri mandiri ngaupere. Kana panya zvanga zvakasungwa ngazvisunungurwe musavhisi yanhasi muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Ndafunga kuti tisina kuimbirwa, chimbopopota pamberi paMwari wako, chimbotaura naye, chimboshema naye. Umboti kana hana akashema, naniwo ndinogona kushema nanyaya dzangu. Iye anga asina mwana, ina handina mari, ina handina basa, ina handina imba, ina handina mbereko. Mwari chimbondirangarira iwo musavhisi yanhasi nezita raJesu weNazareta. Tinokutendai Mwari wedu. Vamwe vanoimba nengoro, vamwe vanovimba nemabhiza, vamwe vane zvuma zvavainazvo, vamwe vane nyanga mudzimba dzavo. Ini ndakatenda kushoko renyu Mwari, zvandatouya muimba yenyu, zvandatouya mutende rokusangana. Tenderaiwo mweya wangu kusangana nemi. Izvo zvinoshamisa zvamunoita, izvo zvinochemedza zvamakatanga, zviitaiwo muupenyu hwangu. Ndisangana nemi, zvirege kuramba zvakadai, asi ngazviwanike pazvinoshanduka. Madekwanano, zuva ranhasi musi wa2 Dhisemba, gore risati rapera Mwari, zvangu ngazvidzoke, zvangu ngazviregedzwe, zvaupenyu hwangu ngazviuye kwandiri, zvakadyiwana kwakakwata namuteteni. Ndinoramba nezita raJesu ngerekeye kwedu Mwari, ndimbotirangarirai madekwana nhasi. Ngazviitwe nesimba raMweya Mutsvene rakamutsa Lazaro kubva kune vakafa. Tinokunamatai Mwari wedu muzita raJesu weNazareta. Haleluya, haleluya. Muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Regai timbogashira. Iye Jehovha watitendera kusangana nyama nemweya zviri pamwe chete, tichifara nekupembera, tichiti hakuna wakaita semi Mwari, imi zviro nhasi nekusingaperi muzita raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya,
Ngatende Mwari. Because nyaya yekudrive basa iri inonetsa. Inotongoda chizoro. Amen. Inotongoda chizoro. Ndaimbojoka hangu namufundisi ndikati baba, munomboziva paya pamunei muchiti chechi chimbonyararai. Mwobva mati iwe dhimoni buda. Zvinongoitwa nenyasha. Nekuti asina nyasha anogona kutukwa. Chechi yese yaita sei? Yanyarara. Asi Mwari vakatiitira nyasha. Vakatipa mufundisi anoti pese paanotaura zvaMwari zvinoendeka. Ngatimbofarirai munhu waMwari muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Praise and worship vaimba vakatamba vaneta. Vanhu vaMwari, you can go and take your seats muzita raJesu. Amen. Regai tichigara pasi sekereke tese tisvike patinogamuchirana nekukwazisana muimba yaMwari muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regai ndigashirewo church board yepano, ladies board yepano, men's fellowship board muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regai zvakare tigamuchire wese anongonzi mutungamiri mukati memba yaMwari. Mwari vakoropafadzei nebasa ramuri kubata chechi kuinda kumberi kudai ndimi muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Regai tigashire vana baba naana mai vepano. Chechi ikashaya vana baba naana mai zvinenge kutamba. Vanhu havachitori serious. But whenever vana baba naana mai mukaita grace the house of the Lord, inove nechiremerera chekuti pane zviri kuitwa zvina Mwari mukati. Saka toda kukufarirai zvakanyanya muzita raMambo Jesu. Haleluya. Regai tikwazise youth yedu nemateens yatinogara tichiri chechi yamangwana. Kana muchida kuona kuti isusu tapera chimbonomhanyai nevasikana nevakomana, ndipo unoona kuti ava ndo vakuuya isu takuenda. Saka youth yedu tinokufarirai nekuti you are going to carry the flag forward muzita raJesu. Haleluya. Regai tigashirewo Sunday school vari pakati pedu, Sunday school muzita raJesu. Amen. Vaenzi vauya varipo here mungaratidze nokusimudza maoko. Vauya for the first time to be with us tonight in Jesus name. Tiri kuona maoko akasumuka, ngativagamuchirei muzita raJesu. Haleluya. All right. Regai ndingoti nguva yangu yasvika paya kunopera. Ndisati ndagara pasi, regai ndingoti oneni ndakadiwawo. Ndikabarirwa vana ndinochengetwa zvokuti nemakore angu unoona kuti mai vari kumira. Regai mungondibatsirawo kutenda mai Magunda nekuvakwazisa muzita raJesu. Haleluya. Ndine vana vanguwo vari mukati memba ino vari 5 vose. Tingovafarira muzita raJesu. Amen. Munhu waMwari, tisingatori nguva yakanyanya kureba, mune basa rakanaka rekuti kwazisira vaenzi. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Titende baba namai Magunda nevese vaita kuti zviite kusvika patasvika muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. When God creates a new day, He has a new blessing. Amen and amen. Whenever God creates a new day, He has a new blessing. He has allowed another new revival for a new blessing. Amen and amen. Manerano ndine mfaro wakawandisa. Nyasha dzakazara mumba muno dzekuparidzirwa. Patiri kuti kingdom prosperity. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. Pane nyasha dziri muguta, pane nyasha dzapinda mumba. Ini regai ndirege kutsanangura kuteera kuti uzvinzwire wega. Amen and amen. Ndaitarisa kamwe kareo pa Facebook kakanzi ndinei zvikanzi usandiudze ndipe ndiraire. Hanzi uri kuziva kuti ndinei zvikanzi usandiudze ngondipa ndidi ndiraire. You see what I'm saying? Ngondipa ndidi ndiraire. Ndo yandauyaona mai manero ano. Handisikuda kukutsanangurira zviripo. Zuva rekutanga ndakungokupa kuti uraire.
unyatsoona kuti kupi kwatiri kuenda. Manheru ano tese tichibatanidza maoko, tidaidze Reverend K Tashu vachiuya kuzotora nguva yavo muzita raJesu. Munhu waMwari naMwari wenyu, svikai muguta tinzwe kuti munei pamwe chete naamai. Tinokudai, hatigoni kutsanangura, nyasha dziwanzwe, tamirira kuzogamuchira muzita raJesu. Haleluya. Tiombere maoko tichiremekedza muranda waMwari, Bishop of the house. Ngatifarei tese tise maoko titende muranda waMwari watakapiwa pamazuva edu. Mwari uri kudenga achitiitira zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Takamira kudaro, nditenderei kuremekedza Bishop of the house, Reverend Jeriji pamwe chete naamai muzita raJesu. Haleluya. Ndokumbira volume bichana, voice rangu riri affected, asinaita zvakanaka. Nditenderei kuremekedza church board pano. Mwari ngaakuitirei zvakanaka vatungamiri vose and the church at large. Haleluya. Chingondiudzirawo munhu ari padhuze newe uchigara pasi kuti Mwari ane dzimwe nyaya dzako. Mwari asati apedza newe. Haleluya. Haleluya. Tinoda kutenda zuva ranhasi, dei rekutanga revival yedu ye Kingdom Prosperity. Kingdom Prosperity. Mwari wokudenga achitiitira zvakanaka. Toda kuti timhanye kushoko raMwari. Mwari achitikomborera, Mwari achititungamirira. Tiende ku book, ku scripture, theme scripture yedu. One of our theme scriptures, Genesis chapter number 13, verse number 2. And then 10 to vatadzoka kuna Genesis chapter number 12, verse number 1 to 4. Abrahama akanga apfuma kwazvo pamombe nesirivha uye negoridhe. And Abram was very rich in cattle, in silver, and in gold. And then let's go to Genesis chapter number 12, verse 1 to 4. Jehovha akanga ati kuna Abrahama, siya nyika yako, vanhu vako neimba yababa vako, uye uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza. Ndichaita kuti zita rako rive guru, uye iwe uchava ropafadzo. Ndicharopafadza vaya vanokuropafadza, uye ani nani anokutuka ndichamutuka, uye marudzi ose ari panyika acharopafadzwa kubudikidza newe. Saka Abrahama akabva sezvaakanga audzwa naJehovha. Uye Roti akaenda naye. Abrahama akanga ava namakore 95 okuberekwa paakasimuka kubva paHarani. Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country, and from thy kindred, and from thy father's house, unto a land that I shall shew thee. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing. Tinotenda and kumbirisa tingoverenga Ecclesiastic chapter number 10, verse number 19. Mabiko anoitirwa kuseka, uye waini inofadza upenyu, asi mari imhinduro kune zvese. A feast is made for laughter, and wine maketh merry, but money answereth all things. Tese tingoti but money
answereth all things. Ingondudzira munhu ari padhuze nekuti mari inopindura mibvunzo yese yauinayo inogona kungopindurwa nemari. Good. Tinotenda Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko. Ndinokutendai Baba nemukana wamakandipa kuti ndiuye kuzoshumira pamwe chete namama nebhodhi renyu, kuti ndiuye kuzoshumira ndive mushumiri pazuva ranhasi parevival ino. Mwari atitire zvakanaka. Haleluya. Ngosimudza ruoko rwako ndinamate. Baba, ndinokuremekedzai panguva ino. Mirai neni, taurai inzwi renyu. Nyasha ngadzive neni panguva ino. Kuzodza kwenyu kuve neni. Shoko renyu ngarizaruke. Kubata kwenyu kuratidzwe. Nyasha nekuropafadza kwenyu zviteverere upenyu hwedu. Zarurai nzeve dzedu, tinodzivisa kubata kwesiko wakaipa. Muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Amen. Ndoda kuti tende Mwari panguva ino. Mwari wenyasha ndiye yega anoita kuti zvinhu zvifambe. Kana Mwari asipo muupenyu haufambe. But kana Mwari aripo, as long munhu achifema, anything can happen. Haugone kukonkluda kunetsa kwezvinhu pamunhu. As long munhu iyeye achifema, God can do anything. Kureva kuti wakagara pawakagara ipapo, Mwari asati apedza newe, ane zvimwe zvaachatoita zvichashamisa vakawanda, kunyanya even newe wacho uchatoshamisika kuti sei zvinhu zvakanga zvisina kuitika kare zvakuitika iko zvino. Nekuti Mwari une mwaka yaakarongedzera matiri, yaanotirangarira nguva nenguva. Saka iko zvino tiri mumwaka wekingdom prosperity. Kana takapiwa theme yatiri kufamba nayo, kureva kuti Mwari watolonja mwaka wekurangarirwa kwevanhu. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Kingdom prosperity. Now, definition of kingdom prosperity from my research, it is a concept that emphasizes well-being in all aspects of life, including spiritual, mental, emotional, financial, relational, as a result of living in accordance with God's will and the principles. It is viewed as a spiritual concept that goes beyond mere financial wealth, involving obedience, generosity, seeking God first, and a mindset of abundance cultivated through faith and spiritual discipline. But world prosperity only focuses on accumulation of wealth and material possession. Now, let me try to make it short. Kingdom prosperity, tiri kureva kuti kubudirira kwemunhu panyama nepamweya, kuburikidza nekuva align, kuburikidza nekuva in alignment with God, kuburikidza nekuva uri muna Mwari wacho. Ukasabudirira uri muna Mwari, haisi kingdom prosperity. Kingdom prosperity zvinofanira kuti prosperity yacho inge ina Mwari mukati. Rugare kune vanotenda. Now ndaverenga Bible panapa kuna Ecclesiastic chapter number 10 verse number 19. A feast is made for laughter and wine maketh merry, but money answereth all things. Regaindi parize. Money answereth all things. Ladies and gentlemen, namo yakaipa. Ngatingotangira ipapo. Kingdom prosperity kuda kuti tobatsirana panapa. Namo yakaipa. Ukarowa nenamo zvakanaka. All right. Everybody here is a product of money. Dai baba vako vakashaya mari, vasina kuroora amai vako. Dai baba vako vakaishaya mari, amai vako uri kuti amai ngadai usinawo naso.
uye dai amai vako vasina kuroorwa nababa nekuda kwemari, ingadai iwewo usina kuzvarwa. Saka uripo panapa because mudhara wako akamira kuti awane namaya. Dai mari yakashayikwa makaenda kwaatezvara, mukasvika ikoko mukangonamata moti isu tinotora nekutenda pasina mari, vaimhanyiswa kuti mwana hatidaro. Zvamwari, all things are possible, but pete kwa mwana wangu wandakaendesa kuuniversity. Ladies and gentlemen, nhamo yakaipa. Tinofanira kuti tinzwisise kuti Mwari uyu zvinhu zveupenyu zvinofamba kuburikidza nezvikwanisiro. Nhamo, inini nhamo ndakaivenga. Ina handitodi kana kunyatsowirirana nemunhu ane nhamo, ndotya kuti ngazopindawo mandiri. Nhamo yakaipa. Number one, kana uri mukadzi ane nhamo, unogadzirwa musoro, type yacho yekugadzirwa musoro, hairstyle, unogadzirwa yausingadi. Ikakurova zvakanaka unogona kutorukwa ma11. Ikakurova zvakanaka nhamo, unogona kutoti ma11 kana kutoshuira zuda rababa, warohwa nenhamo iyi. Varume, nhamo yakaipa. Ah, my God. Baba, counseling dzakawanda dzatinoita inyaya yenhamo, kunetsana, kurovana kwababa nemumba, kunetsa kwezvinhu, inyaya yenhamo. Kapo ine nhamo haigone kuwirirana. Wazimwe ameni netwa nemunhu muchechi nechekuita nezvaadya masikati. Ukamanikidzwe munhu kudaira ameni yeMwari wacho asati amuitira. Ndine vanhu here panapa chechi. Nhamo yakaipa. Ramba nhamo. Mirakazoimba akati ramba nhamo. Haazi munin'ina wako, haazi mukoma wako. Nhamo mweya wakaipa. Ukairegerera uri mukomana, unorora musikana usingadi. Nhamo. Wasangana neclass uti ya ndokuda pati zvikwanisiro manje, klasi yako handikwane. Ndine vanhu here panapa chechi. Kana uri musikana ukarohwa nenhamo, unongorohwa bamba zonge chero auya zvandapiwa naMwari wangu ndinotora. Haukwanisi kurevhiyuza because nhamo yakaipa. Nhamo. Ndichiparidza kudai soitoona nhamo ari muroyi wekumba kwenyu. Ramba nhamo, usagamuchira nhamo. Nhasi usagamuchira nhamo. Mangwana usagamuchira nhamo. Next week usagamuchira nhamo. Ukaita nhamo, vanhu vanogona kutokugarira musoro. Vanoita zvavanoda newe. Ndoti Mwari akupe nyasha dzeself dependence dzekuti denga rikaprovida, unozvimiririra. Vamwe venyu Brazilian munotoida, but zvikwanisiro ndima dzigere musoro. Zvikwanisiro chandakaona baba ndechekuti vapfumi panyika vanorarama, vanonyepera kurarama unge mari isina basa, kuti varombo vasaita basa nayo. Vanokurasisa so vanhu vakapfuma panyika havade vazhinji vacho kuti varombo vaite mari, ende vanorarama unge vasina basa nemari. Ukasangana naye so unoona apfeka chi3/4 nezvimapatapata zvimapushi. Kuti kana vane mari vachipfeka zvakadai so, saka mari yacho inobatsiri 3/4 chake nechi-t-shirt chifamba. Zvokuti ukaita zvekutamba noti mari haina kana basa. Vachikuvhara kuti usaite basa naye, but ukamutera nechi-t-shirt chake, wamutera nemapatapata nemapushi ake, wamutera akapfeka 3/4 yake, wondotarisa mhando yemota yaanodhiraivha, unoona kuti kunyeperana. Mari nesimba. Amen chechi. Amen chechi. Ukamutera so akapfeka zvemangamanga, ukaenda kumba kwake, ndopa uchaona kuti uri kunyeperwa. Uchaona type yeTV inokuudza kuti mari ine basa. Wese ukazoona type yefurniture iri mumba, maleather sofa, unyatsoona kuti tsano ari kundinyepera. Enda unotarisa paanorara,
pane kunonzi kurara pambedha kwete kuzviyanika pambedha zvakasiyana mani. Pane kurara pambedha kuti uchipinda pambedha unoti welcome. Ati vamwe vako unotonzwa weight ukanzwa kurema kwomuviri wako hauna kurara pambedha. Nhamo yakaipa nhamo ndine vanhu vari pana pachechi rugare kune vanotenda. Rukudayira semunhu akaramba nhamo chechi. Rugare kune vanotenda. Rugare kune vanotenda. Kana pane vakabheja kuti uchafira munhamo, toda kuvaudza kuti kwauri hazvishande. Kana pane vari kureverera kuti ufire munhamo, toda kuvaonesa kuti kwauri hazvishande. Kana pane vanofunga kuti kana vasipo haurarame, toda kuvaonesa kuti Mwari achiripo. Nhamo ambuya chaiwo hauna value kwavari. Kana une nhamo ukaenda vanotambirei. Wazwa kana uine nhamo uri mukwasha unoramba uri mukwasha, but ukawana unoita mwana wepamba ipapo. Unoona kutonzi baba muchauya rini unograduata kubva kumukwasha. Zvisingatsanangurike nechirungu kuti mukwasha nechirungu zvokuti sani notori mukwasha odhiveropa kuva mwana zvokuti vanokudza kuti baba vepano ndiye murume wemusikana wepa umvana wepanapa. Otoita madecisions vana tsano varipo. Mirai tsano vachataura tozonzwa kubva kuna tsano because une chinhu. Iwewe akana mbuya wako anokumhoreserei? Anokumhoreserei? Wazwa nhamo ukairegerera unosvika pakurohwa nenhamo zvokuti type yefoni ikakutora foto unonyatsoona kuti kunyepa foni ikutibiridzira. Ndakanaka mani inini. But quality haisiyo iri kubuda pa handiyo iri kubuda pafoni. I'm much better than this. Ndiwe uri kurijuswa netype yefoni yako. Foni yako inogona kubiridza type yefesi. Nhamo yakaipa. Ndoda kuti uvenge nhamo tiparidza panapa. Money answers all things. Rega kuva nemweya wokuramba kubudirira. Ramba nhamo. Ramba nhamo. Mwana wako anodzidza kuchikoro chipi? Chikoro ka mwana wako aende kuchikoro nekuda kuti unozwa Bhaibheri rese. Uchizwa mahimu ese echechi. Mwana wako anoenda kuchikoro kunoenderana netype yemari inowanikwa nababa wake. Ikatodzikira motomubvisa ikoko. Mwari asina kudzikira. Nhamo yakaipa. Izvo zvipanda kuti baba shuwa mutotibatsira. Hehe tikutokubatsira. Nhamo yakaipa. Mwana wako chaiye izvo zvisvi wakapedzera rini kungomupawo mari inoratidza kuti ndiwe baba wake. Mari sengoratidza no I'm your father, just spend ngoratidza kuti ndini baba wako. Zvokuti hanyatsotogutsikana. Izvo zvine nyaya yekushaya. Musha kwenyu kukafiwa ipapapa unototsanya nekutsanya. Jehovha ndibatsire. Because balance brought down yako haikone kana kubatsira kana funeral. Even rufu rwako chairo wana baba nana mai tikaita nhamo. Munazwa here baba kuti makristu so Bible noti he became poor, him Jesus, for us to be rich. He became poor for us to be rich. But unogona here kumuratidza masofa acho kuti ndo amakafira. Yekuno Jesu pindai munomu, you became poor for us to have this so masofa. But Jesu emba yakuno muone type yemasutu amakafira pamuchinjikwa. Ndo masutu acha ndo weave dzacho idzi. Mkore unoyu uchiri kukumbira weave yabva mumusoro memumwe munhu. Kana mabvisa mundipewa hayi ndoifarira manje. Nhamo yakaipa. Ramba nhamo. Uri munyika inoiramba nhamo. Ramo inorambwa. Nhamo inorambwa. Cheche vanhu vane nhamo mukati ngati contribute imari munoiona after 30 minutes. Nababa ngatise musoro pamwe chete. Yo vachifanakisa mari pamwe chete anoramba kuti ngatise wallet kana wallet handisi kuzomboisa kana wallet. Musoro pamwe chete. Iwo musoro wacho munhu ari kutadza kugeresa ndebvu dzake chaidzo. Ndori kunzi tise musoro pamwe chete.
mumwe musoro kuti munhu akavenga mukadzi wake haada kuti mukadzi wake adye mari yake ndiyari kunzitise musoro pamwe chete. Munhu ngaaramba aine musoro wake, ngatiisei mari pamwe chete zvemusoro wako, ramba uinawo. Ndine vanhu here pana vachechi toda kuti Mwari atibatsire, ramba namo. Money answereth all things. Mama prayers auri kuita uchinzi uri prayer warrior inyaya yekuti hauna mari ndosaka uchita maprayers iwayo. Ene munhu asina mari akaita prayer haakurumbidze kuita amen. Ndibatsirei baba, ndibatsirei baba, ndibatsirei baba, ndibatsirei, ndibatsirei, ndibatsirei. Money answereth all things. Ndoda kuti uve nevalue, usavenga. Unotonzwa iye Mwari achiti sirivha nendarama ndezvangu, haatodiwo kuishaya. Mwari watiri kunamata haade kutoshaya mari, anototi sirivha nendarama ndezvangu. Rona iye anoda kuva associated nemari. Rugare kuna anotenda. Kubva nhasi zviudze kuti ndichava munhu wemari, ndichabatsira vakawanda, ndichakweretesa vakawanda. Bhaibheri rinoti hausi muswe, uri musoro, hausi mukwereti, uchava mukweretesi wewe. Ndoda kuti Mwari akupe nyasha dzekubudirira to the extent yekuti unokweretesa nyika. Unokweretesa nyika. Wapedza kukweretesa hama dzako, unokweretesa nyika. Unokweretesa nyika. Uchava mhinduro kurudzi rwako kana Mwari akusimudza. Navasingakude vanotanga kukuyemura. Rambai namwe. Mukaisekerera nhamo. Unozwa kana une nhamo soka ukamutsa mota kuda kuenda kuZimbabwe paChristmas. Uchiziva mhando yemota yawina unonamata ugona mata. Mwari tauda kusimuka. Munoziva muranda wenyu Mwari. Paanosumukira munopaziva. Unoidescribe motokari kuita kunge ndiwe unogadzira motokari. Hausi makanika. Mwari murangarire matai. Matai ekumashure apera. Tisabaiwe. Ndakurege kunaya, usinyatuzoti mota yako haina mawaipa. Ndakuregedze kunaya. Ndinobainda ndinomisa mvura. Mota yako haina mawaipa. Kunamatira steering box, batai steering, batai bearing, batai push, suspension, gearbox. Motokari player. Namu yakaipa ndoda kuti kana ukatanga rwendo usvike kwauri kuenda. Aiwa, tini vanhu vanorarama tichinzwisa tsitsi. Panyika panapa ukada kunzwisa tsitsi hapana anokunzwira tsitsi dzacho. Vanhu vari busy nemaprogram avo. Rega kufukura hapa uchiti vanhu vanokunzwira tsitsi. Shanda nesimba, ita nharo nezvine nharo. Mwari ngaakurangarire. Bhaibheri rinoti kana muchitenda muchadya zvakakora zvenyika ino. Nhamo tarisa munhu ari padhuze kuti ukaramba uine nhamo haugari padhuze neni kufanasi. Ndotya zviri mauri kuti zvingapinde mandiri. Association by impartation haina kunaka. Ati wewe uti Mwari impartation by association ngairege kupinda mauri. Rega kuimpartwa just because wagara nemunhu. Vana baba nana mai nhamo yakaipa. Imbopfeka hembe dzakanaka uparidze sezvo ndakaita izvi. Unonyatsonzwa kuti evhangeri riri kufamba. Murume mukuru anofamba nemasokisi akabvaruka kuti bhutsi yakanaka but masokisi pasapura. Hembe dzisingachinjwe senhamba dzechitupa. Mwari ngatibatsire. Nhamo inofana kurambwa. Nhamo inofana kurambwa. Tine vanhu here chechi. Nhamo ngairambwe. Money answereth all things. Paul anoti, I wish above all things that you may prosper. Above all things, above healing and deliverance, I wish above all things that you may prosper and be in good health. Because you cannot have good health usati wa prosper. Zvimwe zvirwere zvatikurwara nazvo i lack of balanced diet. Hapana kana varoi. Namo
Baba ndakamboshedzwa kuti baba uyai munamate mai varwara. Ndikasvika zvikanzi mai vari kurwara nemusana. Ndikati it's okay. Vari kupi? Zvikanzi mirei vabude mumba. Ndikati aiwa ngatipinde mumba macho. Ndobva ndapinda. Ndopamunorara zvikanzi ndikati it's okay. Let us not pray. Ngatibudei. Baba. Baba kusanganisa musana nebhesi yembhedha bhesi nemusana baba nekashiti. Makumbeza acho ukatarisa unonyatsoti apa kana vadzimu havarege kuuya kuhope. Wakafuga zvakadai so. Kubhezera wakatizira naro nanhasi unaro kumurume wako. Ndobva ndati atipinde mutaundi bva tapinda. Bva tanotenga bhesi yedu yakanaka. Bva ndatotenga mattress. $200. Ndobva taenda kumba. Ndobva taisati God bless you. God bless them as they sleep. Anoint them and save them. Andina kubva ipapo ndakabvunza after 4 days. Musana uchiri kurwadza zvikanzi kana kati hakwani. Haisi mwechina pari kurarwa pacho. Ndo pari kukonzeresa izvi. Musatonge mari musingaide mani. It is good. Zvakaipeko kunamata tiri mamilionaire. Yesu ukapinda meeting ukanzi ngati mafoni yako ekaringa unoidaira here nemhando dzemafoni ane vamwe izvo zvizvo. Nedonga isi yako. Ende apa dzakachipa ndo dzinoita noise. Dzikirira vana macheso. Nana Title so much. Mota inenge sairini ambulance. Dai marati batsira church. Taramba namo. Ina ndiri kukunyepera ndiri mumwe washumiri. Ini ndoti kati mwari ndoti mari ndakazvikopa kwamuri. Ndoti mari zvekuti anzi kwai ndive mufundisi ano muchindifara kwai anochovha bhasikoro kuzvininipisa. Hakusi kuzvininipisa kushaya. Kuzvininipisa kushaya nekuzvininipisa zvinhu zvakasiyana. Ndinoti Mwari akubatsira kusimudzewo chekutanga kuti ubudirire kingdom prosperity. Tanga iwe watotenda kuti zvinogoneka and I'm the right candidate. Zvinogoneka kuva nezvinhu zvangu panyika. Jesu paakafa vadzidzi vakatiza because vanga vasina mari yekutenga guva. Tiza vadzidzi munhu wenyu tauraya uyo. Kutarisa wakumana kwa munhu wenyu torai muvige hapana kana. Joseph of Arimathea, a man of his own money. Ndobva aenda kuna mambo akati titendere. Ukaona munhu achibvumira kusvika kumba kwa president. Munhu anogamuchirika angosvika nana tucherereka. Kusvika havasi wabvudzewo mumba. Kwasvika kuti ndipewo mukuru ndonoviga ndine guva rangu randakatotenga. Zvikanzi torai ndokutonotora ndokunoviga. Akatovigwa vadzidzi vasipo. Zvekuti akavigwa akatarisa kupi. Vakatozozvionawo pakunoenda kuguva kuti pakasara machira chete. Havana kusvika because zvaindonetsa kuti anoturunura mutumbi unonouisa kupi. Kuti munzvimbo inoti unoviga paguva rokuti unototenga guva racho. Izvozvi so type yepolisi ine chekuita nemari yako. Maiwe tarisai kuno. Jesu Baba, nhamo ndiri kunzwa pandiri pana. Mwari ane vanhu vake varuda kupusha. Pachechi ino ane vanhu varuda kusimudza. Ane vanhu vada kurwira. Anosimudza marombe kuti adye. Hasimudze marombe kuti ave nehurombe huri nani. Marombe adye nemachinda. Kuti machinda anodya kumba kwemarombe. Marombe anofanira kudyawo zvakanaka. Mukadzi wako akanaka. But yo type yo kwaanoenda unogadzirwa musoro kwacho. Chii chaungatarisire kutype yo? Unoshayiwa kana zvekuzora pamuromo chaizvo. Kushupika zvekushaya kuzora zvinozorewa. Uye kuchechi mazvaru wakaitwa namai wako. Aiwa namo handide. Ndinoda kuti Mwari akurangarire manheru anhasi. Azarure masuo ako. Mwari azarure masuo ebasa rako. Mwari akupe zviri nani. Mwari aite kuti udyewo zviri nani.
murume mukuru anenge akagara akatasana nesadza nemapisi mairi enyama uchidya uchibhajeta sokuti zvipererane. Inokuruwa zvokuti unobvunza muriwo wakasara nezuro kuti ko huku yese yakapera here nezuro, ipo paine waedzi. Vana baba nana mai, nhamo yakaipa. Ndingoparidza kuti Mwari atirangarire parevival ino, iti Mwari ndibatsirei, Mwari ndirangarire kingdom prosperity. People should have a prosperity mindset. Fungwa dzako so, imbofungawo mari yakawanda so. Urata huna, chimboitawo yekufunga. Ezvukangorara so. Chi, wauya wadzimu because wadzimu ukashupika wanokutera rafu. Ndoti Mwari akubatsire. Mwari ndewe munhu wese. Ndakanzwa vamwe amai vachiti mwana wangu bvuma kurorwa nokuti murombo munhu. Ko mupfumi chipoko? Chipoko here mupfumi? Murombo munhu. Ko mupfumi chipoko here? Zvakaipei mwanasikana kuitawo imba yake asati arorwa? Zvakaipei mwanakomana kuita imba yake asati arora? Zvakaipeiko baba kuita dzimba dzenyu kana 7 imwe nevana 3? Mwari wedu ndewezvakawanda, haasi wezvishoma. Ndamboparidza kune imwe nzvimbo ndikati kana uine mota 1 hauna mota, musi wainofa inenge enda kugaraji usara pasina. Vaenza avazviziva kuti kune garaji inogadzira mota yako, angosvika pasina chinhu. Kana uine 2 ne1, ana baba nana mai, ndikunamata kuti dai Mwari atipa nyasha, avhura madhozi edu, atirangarira tipfume panyika panapa. Bhaibheri rataverenga roti, and Abraham abva mukudanwa kwaMwari was rich in cattle, in goats, in gold and silver. Tiri vana vaAbrahama nokutenda, hatisi vana vaRazaro kunyange akamuka kuwakafa. Zvina zvazvotibatsira. Zvino Razaro akabva, shamwari yenyu ye yamunodisisa yarwara, yarwarira kumba kwasisi. Kurwarira kumba kwasisi kusvika pakufira kumba kwasisi wako, murume mukuru ane ndebvu. Hauna kana musha kana stand, wotorwarira kumba kwasisi. Vakaropafadzwa nana sisi vakadaro vanogamuchira vana bhudhika nevarwara vachirwarira kumba kwavo. Asi ukaita tsano akaoma musoro ma1, daiwa tsano ere munorwarira kumusha. Vana baba nana mai, nhamo yakaipa. Kana takuda kuti tibudirire, ndoda kutaurira chechi, tinofana kubatwa nementality yekuti kushupika kwakatoipa. Uri pabasa vavarira kuwana rinani, uine sarari wawarira kuwana rinani. Ndine vanhu here pana pachechi, pane zvese zvaunoita wawarira kuwana zviri nani, zvinogoneka. Nekuti Jehovha anopa vake vavete. Bhuku yoti rangarira Jehovha Mwari wako, Deuteronomy 8:18. Nokuti iye Mwari uyu unokupa simba rekupfuma. Kana Mwari achipa simba rekupfuma, why are you poor up to now? Your mentality. Izvozvo ukanzi hande tinodya kwakati kuti kuwesta. Pano vanhu vanosefa zvekuti January to December hagone kunwa juice. Ikoko, koko iwe. Ndakaniwa nana baba vedu. Sata unochengetedza chinyakare, usanyepe, utya kubudisa mari yakawanda. Munhu wokuti unozwa ukarohwa nenhamo, ukarasa $10 unodikitira so. $10 kupidigura masofa. Chii chamuri kutsvaga? $10. Rasa $100. Musoro kutotema kuti warasa $20. Kupo ucharasa milioni chete sei? Muzwa kune vanhu vamwe atonamatira soti baba ndakanyura 15,000. Achitotaura achifara, ndaidhila naye mwana akabva andinyudzawo 15,000. Ingonamatira yasadaro mune. Uchitasa face haina kana kumbobatikana. Neyo kanzwa wanyura 1,000. Kana uchicha uyi, chi baba, baba. Ndo pane upenyu hwese ipo pa. Ndo patanga takatorembera. Rampanamo, pray. God is able to answer your prayers. Believe in God. Believe in Him. He is able to prosper you. Indakaramba, ndakakura ndichiudzwa kuti
kushupika ndokunamata kusvika ndazodzwa nemumwe student pastor akati Tashu ndiye akandibatsira Tashu yapano tiri paBible college kanzi Tashu I want to change your life ndaukudza Tashu usabelieve nhamo iwo ramba nhamo unopedza kuda kutograduate usina laptop kugraduate uchinyoresa uchitaipisa maassignments upa mari vanhu ita laptop yako uchida kufona kukumbira foni yemumwe munhu zvino mukadzi wako kana achikumbira foni yemumwe munhu zvichafamba sei achangonzi uyai kufoni uyai kufoni ndoda kuti wewe utende akanditi ramba nhamo akarembedza makiyi ake so emotokari akanditi ramba nhamo baba ndopandakaenda muprayer tichinamata ndikurangarira imwe shamwari yangu chataura zita rake mufundisi zvikanzi naye akazondibata after prayer zvikanzi Tashu usanamate manamatiro akadai ndichinamata so ndakati Mwari kubva nhasi ndaane mota 7 imwe ndichashaya pekuipaka but imwe yacho ndichapota ndichirarama iri imwe yacho Mwari ndoyanendesa kumusangano imwe ndeyungoshandisa mumaraini vanhu vachiona kuti makandiropafadza akandibata akati iwe manamatiro ruziva rukuita hapana kana ameni ndapiwa hasha dzekunamata kana zvichibva mumunamata kubva Mwari ngaandirangarire tiri muprayer imomo. Zvino 7 years down the line tabva kuBible college ndakazodzita 13 ka1 iye akatozouya futi nyakunditsura akati aiyo zvino zvakunombozva dzese ndedzako ndakati zvikanzi zvakafamba sei ndakati paya pakandidhonza paya ukatosanamata uchida zvikanzi saka ndototangawo ndakati unotanga but hatizivi kuti zvinozomanifesta rini vana baba nana mai shandisa mukana pakunamata kwako tenda kuti Mwari anopa faith yako ichakuitira mabasa makuru nekutenda uchava nemba yako nekutenda uchava nemari dzako nekutenda uchava nepfuma yako nekutenda hapana chinoramba hapana akatenda kuna Mwari akanyadziswa. Abraham anonzi naMwari buda munyika yemadzibaba ako ndiende newe kunyika yandinoda kukuratidza. Munhu wese ari panapa ane destiny nechekuita naMwari. Shamwari Bible noti for I know the plans that I have for you. Inzwa plan yacho plans for you to prosper, that's prosperity. Mwari anotori nendangaro dzekuti handisi wangu zita rako unonzani zviya ani Dube munini wangu Mwari ane shungu dzekuti Dube abudirire pauri nemukadzi wako. Mwari ane maplans. You need to pray to be revealed. Maplans ane chekuita nekubudirira kwako. Zvimwe zvinoyambutsa vamwe hazviyambutsewo uye zvisingakuyambutsa zvinogona kuyambutsa vamwe. Ndine vanhu here pana pachechi rega kurarama upenyu hwekunzwisa tsitsi. Tenda kuna Mwari uri munyika ino. Tenda uri muno. Jehovha Mwari anokurangarira munyika iyoyi yaunenge uchiti ndiri mutorwa. Jehovha anokurangarira. You will prosper here if you have got a good positive mentality. Rangarira Jehovha Mwari wako. For I know the plans that I have. Plans for you to prosper. Uchifamba so zviudze kuti I'm going to be rich. Ndine mari dzangu. Indotaura ndega ndikurwe nebenzi reke chingofamba rai. Rokona kutosvika benzi rikati right manager wepanapa ndini. Zvinhu zvese ndezvangu. Mese ndokurovai aitaura kembe yemasoja. Muri vapfana vangu. Ndocha zvandoda. Anogona kuudza uchifamba nemukadzi wari mukadzi wayo ndewangu. Yes baby. Ukatarisa uzoona kuti ibenzi wosiyana naye. Unomusiyana nekuda kwezvakamubata. Ndoroti iwe denga rikupe mweya wechinokubata. Zvinoita kuti kana vanhu vada kudzingirira vanokusiya, kana varoya vada kukutevera vanokusiya. Pindwa nemweya wesimba rekubudirira. Uwanewo zvako. In the name of Jesus. Kana Mwari akadaita project yekuti pave neuniversity angakupe chiroto chacho iwe usingagoni kuwana 2000. Zvimwe zvauri kushuvira kuti Mwari akupe akuratidze zvinoratidzwa vanhu vane zvinhu. Dai Mwari atirangarira ipapa uite saAbraham anonzi naMwari buda munyika yemadzibaba ako. Mwari akakuti buda. Pari kunzi buda munyika yemadzibaba ako munyika yeHarani. Uende kunyika yandichakuratidza. Kureva kuti Mwari ari ready kufamba navanhu. Mwari izvozvizvi ari kutoda kufamba nemi.
ari kutoda kufamba nemi chaunofanira kuita kutenda iko zvino kuti vana baba nana mai gore rino risati rapera pane kumwe kufamba naMwari kwandaa kuzoita. Maindiziva kare, muchandiziva zvakanaka. Mwari uyu anorangarira vake vavete kana vakatenda. Pasina kutenda hazvibviri kumufadza Mwari. Hanina anoenda kuna Mwari anofanira kutenda kuti iye aripo uye anopindura nekubhadhara avo vanomutsvaga. Ndoti uve nementality yekutenda kuti it shall be well with me. Don't regret, my brother, my God. Don't regret murume wawinaye storybo. Kana ndafunga denda karorwa nemunhu mutsvuku. Tarisa munhu ari padhuze newe. Kana akatsvuka ita zvenyu. Ndati kana akatsvuka ita inga zvenyu. Kana ari mutema ita Jehovha achaona zvokuita newe. Udzokere wakadaro unonyepa. Church, rega kuzvitarisira pasi. Baba, Mwari haashande nemunhu asina confidence. Mwari adaro. Mwari haashande nemunhu asina confidence. Kana uchida kuti Mwari ashande newe, iva neconfafa, iva neconfidence. Vhuma kuti ndiwe munhu wacho. Uri pamba so inzwa kuti ndini mai vepanapa. Uri baba so gara zvokuti vanhu vese vakasvika havabvunzwa kuti tsano ndevapi. Magariro ega anotaura kuti ava ndo baba vepanapa. Nyatsonzwa kuti ndini ndakatodira ndakazara panapa. Hapana zvaunondiita. Ndotsvaka munhu usakundwe nababa Tencent vanoti kuri pakuzvigarira. Ndinoti we utende kuti Mwari anokurangarira. It shall be well with you. Kana pane vanhu vachazikanwa nemari yakawanda tisu. Hapana chakaipa kufamba nemutekwa-tekwa wemota. Ina handi kutombokunyepera. Yamunofamba naye ndotoida we. Handisati hangu ndapasvika but azviroti ndikutopasvika. Hapana pasingasvikike. Inga hembe chedzo ingoni dzikazopiwa vamwe pazvitumba one. Ndinoti utende kuti ukazvishaya unogona kunhonga. Kana zvaramba tichanhonga. Ndinoti mweya mutsvene angovhiringidza imwe dimension yakananga kumba kwako yongochinja zvinhu. Ndinoti Mwari angokurangarira uri paloti papako ipapo. Wondodyawo namachinda patafura yamapo. Zvinogoneka, church. Desire to be great. Namata uchinzwa kuti Mwari uyu usamudhauta. Usamudhauta Mwari uyu. Namata uchinzwa kuti zvinoita. Baba rimwe zuva tiri mugomo tainamata so nevakomana vangu teke shaka atakomana ngatiise offering ataisa offering nana chitepo taisa ndobva panobuda pandakati amen ndinamatire mari ndichipedza kuti amen ndakaona mari yekuAustralia nyowani ndopa ndakati arume zvatisingatende tisakomende nokuti uchazviona vana baba nana mai Mwari anogona kukuisira. Ndikutaura Mwari anogona. Vamwe venyu makuru mazvaro amakaita kana marriage masingafanira kupinda. But nyasha so zvadzinoita dzinogona ngokuisa marriage macho. Zvokuti kana ukatsvaga kuti wapinda sei unotoshaya kuti wakapapinda sei. Ladies and gentlemen, gore rino risati rapera. Denga ngaringovhurumutsa even bank account yako. Kana kuchireva kuti kune vachashaiwa hope, ngavashaiwe hope vachirangarira iwewe. Kana paine vachashaya rugare, ngavashaye rugare vachirangarira iwewe. Ndine vanhu here panapa church. Zvinogoneka kuti Mwari akusimudzire destiny helpers. My helpers of life, my burden bearers, for the sake of kingdom prosperity. Taifanira kunge takure neupenyu, but tiri kulimita Mwari so. Tichimunamata, you know what I would deserve kuva nendege. I would deserve. Rimwe zuva takanzi nevanhu amana ngatinamate tichitenda kuti Mwari uyu anoita kuti tibudirire. Ndoda kuti believe God for a stand. Saka kana wakubhilivha, ndoda kuti munhu unamata ndokutenda nestand yamandipa. Inobva ndatanga kutenda pa ndokutenda nestand yamandipa. Ndokutenda nestand. Ndokubva ndabva ipapo baba ndobva ndanobhilivha kuma square meters. Ndokutenda ne 1.5 square meters yangu yamandipa.
pakati pevanhu vanyarikani nevamwe vasiri vanyarikani. Uchinamata so vanhu vachauya vachaona kuti ndakarongeka. Asi murimi henyu mandipa mahara. Uchinamata so kuti Mwari ndirangarire, Mwari ndibatsire. Ini Mwari haana kurongeka zvokuti ndingamira. Asi Jehovha mirai panyaya dzangu. Vanhu vakangota ndizati komborera kakawanda, ngatingomuitira birthday. Vari kuita birthday. Vandishedza chiuya nyama yaibva. Ndasvika paipai nemota. Ndichisvika baba, ndobva pauya mumwe murume nemotokari. Zvikanza, varume ndikubvunza roti. Pane pandausvika zvikanza, basa tasvika. Zvikanza, ndimi, mutowanika panapa. Yesh, I have to do something. Atobatwa zvamubata. Zvinoti zvikamubata, zvinomuisira mumvura. Inoda kuti zvikamubata, zvonotengera stand. Zvikamubata, zvonotengera sutu. Zvemvura handinei nazvo, handiite zvemvura ndezvavo. Vanoita zvemanjuzu. Zvikamubata, zvonosiya ndane bhutsu. Ndoda kuti ubhilive kuna Mwari anokupfekedza. Kuna Mwari anorangarira zvekudya nezvekupfeka. Church, kana takuda kubudirira ngatisalimite Mwari. 3 years from now unenge uchigara mulocation inopisa. Security pamba pako inenge ichirira. Shamari pane kwatiri kugara uko, ita asingazviziva kuti kune nzvimbo dzekuti fesi yako chaiyo inogona kukuvhurira gate. Inoita kuti pane vanhu here apo. Ndivhurewo gate. Ndivhureyo. Shamari. Shamwari. Hauna zvawati waona. Fesi yako chaiyo inotori key. Fesi yako. Kwete kuti wataura ba, kugomira so ndiwe. Pita. Ukatoenda ipapo Shamari, usina unge wakalogwa ini. Iri unogona kutologa usiku ikoko Shamari. Zvotowirirana newe usiku ikoko. Wozozviona wako kuti no wakabvumirwa. Iwe ugare kudenga pandinoti denga rikubvumire zvimwe zvinhu. Denga ngarivhure zvimwe zvinhu. Denga ngarikonzerese something upon your life. Gore rino risati rapera. Denga in the name of Jesus. Hazvina basa kuti ari panext door pako. Hazvitende. Hazvina basa kuti vanhu vanonamata navo havazvitende. Iwe tenda chete tenda. In Jesus' mighty name. I have to do something. Tauraka something yacho. Zvanzoda ndikuitire ndikati haini chiri pamwoyo pangu istand. Zvakanza iye panapa yakakura zvakadi. Bvunzai kuti ari panapa muridzi wacho azotengesa. Vakomana ndipo pakanzi chisarai muchitsvaga mozondipa namba dzababa. Vakomana vaindobva vasara vachiwirirana vakati varume hatitoriwo makomboro nemunhu angodarika nepanapa. Ndobva vachipa next. Ndobva vanzwa kuti ipo iri kuita 25,000. Ndobva vakomana vabatanidza. Ndobva vazondishedza vakati mudhara chinhu ichi uya usaine mapepa. Ndinoti nemiwo zita renyu riri kudiwa but wanga wasipo musi wacho. Zita renyu saina. Ndakutosaina Shamari. Ndatoine value. Ndatoine value kuburikidza nekutenda. Uchava nevalue church. Bible kana chiti muchagara dzimba dzamusina kuvaka. Tenda kuti zvinogona kutetika kwauri. That's kingdom prosperity. We prosper by faith. Vana baba nana mai, munhu anotenda haasi wokuseka. Ende panyika panapo sambofa wakadenhana nemunhu anokukunda kunamata. Unonyura. Tanga watarisa musati manyungurana kuti anondikunda here kana ndomukunda. Kana achikukunda ka aiwa nyarara zvako. Because nyasha dziri mari dzinogona kukurwisa iye munhu asingakurwisi. Zvino Abraham akabva afamba naLot ndokuenda kunyika yaakapikirwa. Vachifamba vachienda, but Abraham became rich in silver, in gold, and in everything. Mwari ngaakuropafadze nezvese. Unonzwa Mwari akutaura baba Nyambadza achiti ndinokuropafadza Abraham.
achakuropafadza, hai, ndichamuropafadza. Mukingdom prosperity unogona kutobudirira nekuda kwemunhu. Anokuropafadza, ndichamuropafadza. Anokutuka, ndozvinonetsera uchisangana navanhu, hauzive mhiko dzavakaitirana naMwari. Anokuropafadza, Mwari pane mumwe kuti Mwari ndiropafadze, Mwari ndiropafadze. Mwari ari kuti ndinoropafadza munhu chete kana aropafadza uyu. Mwari ndiropafadze, Mwari ndiropafadze. Iwe airtime unotenga kune vanayo. Dzimwe nyasha ingopiwa nevanadzo pane kutsvaga. Mwari haana kutrusta nenyasha idzodzo. Unotozopiwawo nevanadzo kuti vakupe nyasha idzodzo. Now, anokuropafadza ndichamuropafadza. Anokutuka Abraham ndichamutuka. Apa vanhu vacho vachatuka havapo. Ndozvinonetsa, vacharopafadza vacho havapo. Now, paari kufamba nokupinda mukati mevanhu, aropafadza Abraham, aropafadzwa. Akamuropafadza ka10, waropafadzwa. Akamuropafadza ka15, waropafadzwa. Unozonzwa paya ndopandakanzwisisa vana Mary vachiti kuna Jesu, hanzvadzi yedu Lazaro warwara wafa. Asi dai maive pano, hanzvadzi yedu yanga isingafe nekuda kwenyu. Kune vanhu mukingdom prosperity kuti vakauya mulife yako, things will happen. Vanhu dzimwe hadzisi hama dzako, havasi vana vamai vako, but akangouya mulife yako, things will happen. Inini nemumwe murume akavharwa business adhonza for 6 months achiita zvefuel haisi kuuya, yavharwa zvaita se. Ndakati zvikanzi baba ndikutoreiwo, ndikati pakani tiende kupi, zvikanzi vanhu vacho varamba, vari kuramba nemafuta. Ndakaendwa neni baba kumaofisi, ndikapinda, handizivi kuti ndavana, ndakangogara so. Vakazobvunza varungu varimo vanzi, who is this one? Zvikanzi one of our partners. Because handakana kumbotaura, ndakangonyarara so. Chingozhinya so. Ipapo ndangoti, come on my Jesus. Come on my Jesus. Saka vakafunga kuti pamwe ndatumwa, kana kuti mhino zvandiri kuinvest, zvikanzi ayo, it's okay, from today we are going to give you. From today. Ndobva patakazosvika tadzokera muguta ravaigara, yanga yatotanga kuuya thousands of liters, 30,000 liters dzauya. Talota business rakutofamba. Chafambisa pa kusi kunamata kuti aiwa shamari. Kune vanhu vanopinda mumacorridors munguva usingagona kupinda. Ukatadza kupinda, tsvaka anokupindira. Kazhinji Mwari anodana varanda vake pamusoro peupenyu hwedu. Give me 3 minutes. Mwari anodana varanda vake pamusoro peupenyu hwedu kuti vafambise ramangwana redu. Anointing yausingatende haikushandiri. Anointing yausingatendewe haimbofa yakashanda. I can pray for the dead. Wamuka ndineva ndakatonamatira vakafa. Ndine hama dzangu chaidza ndakatoviga dzafa. Anointing ndikutaura inini ndakatonamatira mutorwa akamuka, akafa akamuka. Asi hama dzangu chaidzo I buried them. Anointing yausingatendewo haikushandiri. Ndinogona kuuya kwamuri ndikanamata mukatotanga kuita dzimba dzakawanda, ndikatokunamatirai mukashaya pekugara, neighbor yenyu ikatoshaya pekugara. Chiri kuitika ndiyonzi neBhayibheri, believe in God and you will be established. Believe in his servants and then you will prosper. IBhayibheri riri kutaura izvozvo kuti varume kana makuda zvekubudirira, kune vanhu vanototendwa. Wangotenda mumunhu zviri maari zvaakalodwa naMwari zvine maziso. Zvine maziso baba, chikunamatirai so kana musingatendi hapana chinoitika. Jesu akatombotaura varume vavhura denga vadzikisa munhu. Jesu anoti ndinoporesa munhu uyu, ngaapore, ngaaite zvakanaka nekuda kwokutenda kwevarume. Iye wacho asina kutenda, but vatenda ndo vakonzeresa kupora kwake. Unogona kutoporeswa nekuda kwokutenda kuri mune mumwe munhu. Panyika panapa ukaona nokunamatira tenda Mwari. Believe in God, you will be established. Believe in his servants. Zvinolota akati agara mombe dzawanda, ndobva atarisa dzake Roti, ndobva atarisa dzaAbhurahama akati hatesi tane 60, makwai 100.
vafudzi ndobva vanetsana zvikanzi naLoti. Iye Loti ndokuti ane decision. Ndara vafudzi vanetsana uku. Ini nemawandiro aita dzangu idzi ina ndikarambe chinetsana nevafudzi vangu havanganetsana nevenyu. Tsana. Munhu ndakabva nayo vafudzi venyu mimi havanganetsana nevangu. Wakutononge vako nemusoro manje. Zvikanzi nditenderei. Ndrove pasi. Zvikanzi it's okay sarudza kwaunoda because kana nyasha kingdom prosperity inyasha dzinogara mumunhu dzinokonzeresa zvinhu. Kana mukabvisa zvinhu munhu anongoita zvinhu izvozvo because nyasha ndo dzinokonzeresa. Ladies and gentlemen, urudza harisi badza. Kana mukamutorera mapadza ese unongorima because urudza mweya uri mumunhu wacho anosakura. Hombarume hakusi kuwanda kwembwa. Ita amen. That hombarume ukaenda kumaruzevha kune budu isagara village bude budu aigona kutobata tsuro 5 nerekeni. Ane rekeni nenhava kudai so pa tsuro 1. Imimi nembwa yenyu Bhoki, Zanda, Johnson, Peter naderere mutsa sa tsuro magengane pakati pemakumbo pembwa kapinda mochera kapinda muguru kuchera pana koko izvo kabuda kare kaenda modzoka kumba musina muchinda yeye aingobuda kumafofo anovharira mombe wongotenderera mumadhunduru kudai so pa ndarova osimudza maari mune mweya unomuendesa pane tsuro yacho. Number 2 nekuipusisa inobatwa nemweya uri maari nekuipusisa tsuro yeya. Amana Mwari ngatibatsire. Bhaibheri inoti vana venyika vakachenjera kudarika vana vekwamwari vakazungaira. Bhaibheri inototi vekwamwari vane kakupusa so. Bhaibheri show now murume yacho arova pa ndarova tsuro 4 isitonovhima tashaya. Aikona kutenda chaindirwadza manje. Aikona kunovhima patashaya patadarika nembwa dzedu tsuro haina kumuka. Iye woenda netsoka worova tsuro ipapo. Maari mune mweya unokonzeresa. Saka kureva kuti kunyangwe mhuri yake ndine vanhu vechechi. Mhuri yake hadzizi hombarume but dzinobenefita pamweya wababa. Mbwe yapotswa nahombarume kusango nevana vatoipotsawo nokuti muto unozouya kana baba vauya naye. Saka ukatoona pane nyasha rembera. Ukaona pane nyasha gara munyasha. Ende kana toparadzana nenyasha dzake anongoenda nadzo. Azomufana kuranza baba. Haini chambomira kuita zvokunamata nemi. Taita zvokuenda kugomo sere. Zvikanzi ndane gomo rangu. Anza makomo. Mwari anorangarira vanhu makomo hobho. Terega kutongese zvinonzi rori gomo ndorega rinoburukira ngirozi makomo hobho baba. Saka ini ndakutombonda totenda nepamandisvitsa apa ndakutombonorowa gomo rangu. Atsvaga gomo rake chichi nemabrothers ake vachienda imomo. Isusu takaramba tichienda pedu vana vachienda mhiri kwemakungwa. Tukaenda pedu vanhu vari kuroorwa tukaenda pedu iye achitachi gomo rake. Ndobva adzingwa pamba naLand Road paIroja. Unodzoka sei mugomo mune mweya wekudzingisa pekugara? Unodai so basa rapera. Makomo tsano rovaipfuura mberi. Makomo ndoda kuudza kuti even Abraham akanzi uya nemwana wako ubayire kugomo reMoria. Haana kunzienda pazasi pegadheni rako. Kune nzvimbo dzinoitika zvinhu nyasha dzinyashiranwi. Ndoda kuti utende panguva inoti Mwari uchirarama panyika. Ladies and gentlemen, Bhaibheri inotaura kuna Samuel kuti zvino iwe ukabva panapa uchasangana nebhandi revaprofita vari kuprofita. Zvino mweya waMwari uchauya pamusoro pako ukashandurwa kuve mumwe ukatanga kuprofita. Zvinonzi akapedza usiku hwese achiprofita nekuda kwevaasangana nawo. Mwari ari kunamata kuti ndaprofita. Mwari ari kuti kana uchida kuprofita sangana nevanoprofita utanga kuprofita. Mwari akuropafadzei. Mwari akusimbisei. Mwari akurwirei. Mwari akutungamirei.
ngatitendei kukingdom prosperity, ngatitende kuti Mwari anotizarura masuo even gore rino risati rapera. Pamazuva mashoma asara iwaya, denga ngarione zvekuita nevana vako, denga ngarione zvekuita nemhuri yako, denga ngarione zvekuita nebasa rako. In the name of Jesus. Ndiri kunzwa mandiriko zvino. Kune munhu anotori nechikwereti chakanzurwa ndiri kuparidza ipapa. Aish. Ena handiti tiri heri bhiribhiri. Ndati ndakamira pana ndichifamba kuenda kune munhu ane chikwereti chakanzurwa. Handizioni ndiani. Utori panguva yakaoma izvozvi uchatoona kuti svondo rino pari kupera, hausi kuzombofonerwa mafonerwa awaito ndokutokanzurwa kwacho ikoko. Ndati kune munhu ari panapa nhasi ane chikwereti, anga ari panguva yakaoma nekuda kwechikwereti ichi. Call after call, text after text, message after message. Mwari vari kuti ndakanzura. The spirit can cancel. Mweya mutsvene anogona kukubvisa mujambwa, anogona kukubvisa munyatwa nezita raJesu. Moses akatiza Farao aine court case akanogara. Paakadzoka asangana neburning bush achinzi chienda kuna Farao. Same person ari kumutsvaga achiti mukaona this man ari pawanted tokubhadharai. Ndobva aenda ega akasvika, haana kana kutombosungwa. Akatosvika achitoti Farao regedza vanhu vaende. Munhu wauri kutsvaga uchida kumuurayiwa ndiari kuti Farao regedza vanhu vaende. Regedza vanhu vaende izvozvi. Regedza vanhu vaende. Ladies and gentlemen, you need to believe in power. You need to believe in the presence of God. You need to believe in accessing things of the Spirit by the power of God, and all things shall be possible in Jesus' mighty name. Hallelujah! Ngatimuke pamberi paMwari this day number 1. Glory be to God. Ndoda kuudza ndakamira pano ndainamata pamusoro perevival inoyi, ndikaona vanhu vachicelebrate, vanhu vachipimbirira kuti zvangu zvaita. Vanga vasingati zvedu, munhu nemunhu aimira pane zvaka achiti zvangu zvaita. Zvangu zvaita. Pandanga ndichinamata ndiri kuroom nhasi masikati, inini dedi munongondiregererawo, inini I'm more to the prophetic. Now ndichinamata nhasi ndichida kuya kuno Mwari ane nyaya dzandichataura mangwana, kwete dzakaipa, dzakanaka. Ndati iko zvinozvi kana wanga uine wanga uri panguva yakaoma, uri pakamanikana, Mwari wakubvisa ipapo. Uchibva muno zviudze kuti itonzwa kuti inini ndatove pari nani. From today ndave pari nani. Ndine vanhu here panapa. From today ndatove pari nani. Unoyambutswa nenzwi rataurwa naMwari. Unoyambutswa nekuzarwa kwataurwa. By a prophet they were delivered. By a prophet they were preserved. Ndoti mweya mutsvene akurangarire, takapiwa muranda waMwari panzvimbo ino kuti upenyu hwako huite zvakanaka. Ndakaona vanhu vachicelebrate. And I'm believing that I'm one of those people who are going to celebrate. Ingoti kumunhu ari padhuze nemakorokoto maapari nani manje. Itomudza kuti even Sunday mune hairstyle iri nani pose. Hai. Maridzo iyi. Kuti uchangoramba uine maoi nemanhekirikina nemahwani nejinja musoro pakadai sa. Aiwa. Uri kuenda pari nani? Mudza kuti uri kuenda pari nani? Kana ari musikadzi kana vari baba namai, mudza kuti uchaita foni rinani kudarika yangu. Taurira mudzimai wako kana murume wako rwendo runo muri kuita foni rinani kudarika yangu, even mota chaiyo. Mune usaita shanje. Zvaunotenda ndo zvinokuraramisa. Tisimudze tingonamata just 2 minutes. Ngoti Mwari ndirangarire revival ino yeKingdom Prosperity. Zvamakaita kuna Abraham ngazviitike kwandiri. Ndinoramba nhamo, ndinoramba kushupika, ndoramba kunetseka in the name of Jesus. Money answereth all things. Namata uti Mwari ndivhure door remari, ndivhurewo capacity yemari, rangarewo bank account yangu, rangarewo nzira masystems emari, rangarewo projects angu. Denga rinoburukira ku project yako
yako, denga rinoburukira kubank account yako, denga rinoburukira kumba kwako. And bless your children. Mwari rangarai vana vangu, vapei mweya wokubudirira, vave vakuru pakati pevakuru, ngavararame, ngavarege kufa, ngavachengetwe. Unamatire makore akawanda kurarama panyika. Prosper lekita brother ede boshia paradas in the name of Jesus. Usimuswe iwewe uri musoro le basada bas babeloti vemberi vachava veshure vachava mberi. Tenda kuti Mwari ane pari kukuendesa manhero ano, tenda kuti denga rine pari kuendesa manhero ano. Believe God to the extremes. He is able to deliver you, He is able to save you, He is able to remember you. Ye brakata sabraish, ye krotosida clades, miklotosia paradas, ye kaparakata basadabash. God can supply you, God can remember you, God can bless you, God can visit you. Believe Him once again in the name of Jesus. Show up, my Lord, show up, my Jesus, show up, my Father. Release another grace, release another favor, release another power. Let there be light. Let things change by the end of the week. Let things change by the end of the week. Let things manifest by the end of the week. In the name of Jesus, there is nothing too hard for the Lord. Zuratzeine simba, zuratzeine moto, zuratzeine ngoni, zuratzeine nyasha, ramba kusekwa, ramba kutarisirwa pas, ramba kushaya, ramba kushupika. In the name of Jesus, akatende kamari, anokurangarira Jesu. Ela pada bragadese pelegedesta ba. Rakaduste pekele pedegese de bestaba. Brekedesta bragadeste pekede besh. Come on for the next 2 minutes. La gradasa bragadabasa. Ya bakaduse bregedegese de besh. Raise your voice aklaibadia. Zabraite sheda. Ya dimando sobrish. Enakiara dasai. Rokosi peredesh. Apania paradasaba. Itimari ndipe obedience. Tsekuterera kutaura kwenyu, tsekunzwa kutaura kwenyu, namatira mweya wenyasha, mweya wokuzarurirwa, mweya wokunzwa kutaura kwaMwari, mweya wediscernment, mweya wokunzvera kutaura kwaMwari. Kingdom prosperity by discernment, by revelation, by favor, by access in the name of Jesus. Allow God to remember your name. Abraham akasimudzirwa zita rake, rakaropafadzwa. Mwari akati chakudza zita rako, zita rako ngarikudzwe, zita rako ngarirangarirwe. Kana rakatukwa ngaregezwe, kana rakatukwa ngaregezwe, kana rakakeswa ngaregezwe. Disasta rako kumaaritari wakaipa, pavanoreverera vachitukirira, zita rako ngaribude, ngarisunungurwe nezita raJesu. Lepasata kataba, repia manda masadaba, evento kindo prando, neri atana kino mosadashe, roni a paradisa bradesadesh. Ndinokuremekedzai Mwari, ndinokutendai nguva ino, kuropafadza kwenyu nesimba nemoto zvititeverere murevival ino, kuti zvatatanga nhasi mutirangarire, zvatinosvika mangwana mutirangarire, zvatinosvika kuswera mangwana mutirangarire, kudzamara tasvika musi weSunday, kuzodza nekurwira kwenyu, kuti simudze from one level to another. In the name of Jesus, show up, my Lord. Zviratidzei simba pamusoro pemhuri dzedu, pamusoro pemabasa edu, pamusoro pevana vedu, nezita raJesu. Mumwe nemumwe ngaarangarirwe nepakeji yesimba rechikuriri. Shanyai kuhope takarara, taurai neupenyu hwedu. Give us divine solutions. Show us the strategies. Show us the way. In the name of Jesus. Irwaine zvinorwa nesu, paradzai zvinoda kuti paradza, dzivisai masimba evavengi. We pray for progress. We pray for prosperity. In Jesus' mighty name, we pray. Amen. Nguva ino kuna baba. Hallelujah. Vari kukomborerwa chete maoko mudenga yaka. Don't miss tomorrow. Nyasha dziripo. Nezuro manheru ndaishaya hope. Ndichitadza kurara, and I was reading the scripture yamanga muchiparidza bishop. Pandakaverenga pamwe pacho paizoti Loti akaenda nezvese.
nevaranda vese nemombe dzese, kureva kuti akatakura the benefits of grace asi haana kuenda negrace. Zvese zvaaive nazvo Loti akaenda nazvo, but panozouya mutumwa kuvaparadza, Loti akanga asisina mombe, Loti akanga asisina anything, kureva kuti pamwe pacho pazviri kuita ingogara ipapo. Don't think kuti waane zvakawanda, because simba rekuzvigadzira rogona kunge riri panzvimbo risiri pane chinobatika. Ndakapaverenga ipapo bishop ndikaona kuti that was revelation yananga ndisina, kuti Loti paakaenda akaenda nazvo. Haana kuona kukosha kwaAbraham the day he left. Zvakatora nguva, because kana uchidrive mota inoenda nemomentum, even wabvisa mafuta. Muri kunzwa zvandikuita, ngatigare ipa kunamata, ngatigare ipa mabvi. Ndafarira pamwe pacho unongoparidzirwa kuti paro pari kufambwa. Vanhu vari kufambwa pakuti shuwa dai ndine mari yakatiwedzerei, pamwe mukadzi wangu akati nakei kudarika maonero andiri kumuita. Because pamwe pacho it's a product of what you put in. Pamwe pacho money answers all things. I was away out of the country yesterday to attend a funeral. Ndichisvika taifunga kurara tichimba tichiti Mwari muri tichiona chituna takangosvika zvikanzi uyai kuno, wakatitora kuairport, wakasvika nesu wakangonotiisa muloji kwakutorara. Makuseni uchimuka uchipiwa breakfast yako, uchinotora chituna kumakuva. It was smooth. Omana mari yakanaka. Kwete zvokuti hanzi gamba ndiani rinochera guwa. No, kwakusina zvinhu zvakapusa kudaro. Tichingosvika kumakuva, vanotakura makuva vakatotrainwa, vanoziva kudzikisa bhokisi vatodzikisa, vapedza vanhu vatotora mafoshoro vatofushira, vakafushira woisa concrete. Ine iripo concrete yacho. Vakafushira. Imi sehama kuzongodyara maruva, muchingodyara maruva. Hakuna zvezvokuti foshoro vanhu vari kupota mbanje vane mutoriro. Munovigirwa munhu muKristu nevanhu vari kuda doro nekuomera. Gamba ngaritengerwe doro. Vanhu vangu vakabhadharwa vaine maworksuits avo akachena, akatonyorwa zita, we are here to bury Mr. So and so. Very skilled. Robva ratoumbirizwa, mari yakangonaka zvayo. Mari yakangonaka zvayo. Especially kana uine mudzimai padhuze. Because kanga akatsamwa kangomuti enda kushopping, anokanganwa kuti mambonetsana. Ndine hama yangu yandakapiwa naJehovha. Kumwe kwese kwatinoenda ndovasiya kufamba, but mumo. Kumwe kwese ndodzandeikumba, but mumo. Handisi yangu kuti hama dzenyu dzakamira sei dzamugere nazo. Ini yangu hama mumo haineti. Haipo hayo pakati pedu. Mari yakangonaka mufundisi. Mangwana tokupai zvenguva. Thursday tokupai zvenguva. Imbonodaidza umwe munhu. Don't be selfish. Vangani vaitirwa zvakanaka. Omana kuna vanhu mangwana uyaitiitirwe zvakanaka. Mangwana uyaitiitirwe zvakadini? Zvakanaka. Unosimuka chete, hauregi. Svondo rino unosimuka chete, haudi, hauregi. Kana zvaramba zviri official, hanzi inhongi. Asi watosimuka chete gore rino. Zvatoita chiti gore rino. Kune mumwe munhu anofanira kurangarira even after 5 years. Kuti zvingokuitira zvakanaka, svondo rino risati rapera. Vaya vavakamboshanda navo ngavakutsvage. Vaya vavakamboitira zvakanaka ngavakutsvage. Kana vakanganwa zita rako iwewe, Mwari ngaavarotese manheru anaya kuti zvinhu zvako zvingofamba. Amen and amen. Muzita raJesu, uyai tizopa kuna She ndotaura nyasha. Vasina transport, don't rush. Vana baba vakatigadzirira, vanyamunga, vana elder vakatimirira, vana baba masinire, tichimbirwa nepraise, tichipa kuna She. Usauye usina offering. Chimwe chinotadzisa vanhu kuropafadzwa offering. Kana topa nemufaro zana. Uyai tizopa, tiende kumba tigadzirire kutoka mangwana. Topa nemufaro zana.
Mfaro, Hosanna, Hallelujah, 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 Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah, Hosanna, Hallelujah. Mufundisi vana matakari Mwari varopafadze zvipo nezvegumi, ngatibhadharei zvegumi zvedu. Kana uchida mari, imwe principle ndeyekuti rega kukanganwa akaundi iyo, ingova neukama nayo. Mwari vachitiitira zvakanaka. Munhu waMwari ataura izwi, handei takachengeta nerataurwa nemunhu waMwari. Vafundisi vachibuda, regai ndidzosere nguva. Ndivanyamunga here, ndivamagunda here, ndiani ari kulida transport. Usarege kuya kuchechi uchiti hauwani transport. Uya unowana transport. We assure you that muzita raJesu. Vamwe vese vana baba vaya vakanzi vatibatsire transport, don't run away. Ngatiitire batiranei, vanhu vaMwari vachibuda, Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu. Amen. Sana, hallelujah, kana topa ne mfaro. Hosanna, hallelujah, kana topa ne mfaro. Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, hallelujah, Hosanna, kana topa ne mfaro. Hosanna, hallelujah, kana topa ne mfaro. Hosanna, hallelujah, kana topa ne mfaro. Hosanna, Hallelujah. Kune vamwe vasina transport here, vasina kuronga from Maseo groups. Vasina transport